Zvinhu zvizhinji ndongozvongoziva kuti pazvinoitwa ka, asi zvese zvinongoungana vanhu zvinenge zvichida kungotaura pamusoro pezvimwe zvinhu. Zvinhu zvizhinji zvinoitika zviri zvokutandara nekurangarira zvimwe zvinhu. Pane nguva yekurangarira magamba, handiti? Nguva yatorangarira magamba yasiyana nenguva yatinenge tichirangarira matambudziko. Inguva yekurangarira magamba, handiti? Magamba aya akanga achitora mapurobhuremu awo, achitosiya mapurobhuremu kudzimba achitoenda kunorwa hondo. Saka ndirombokumbirawo iko zvino kune vese vagara muZimbabwe, chingouya igokwe iko zvino 10 to 3 10 to 3 now dzatova 10 to 3 ndandakatorara. Handisoda zvokuti zvinhu zvinopotswa nezvinondipotsa kwandine mbudzi. Ndotaura kuti ndina nehope ndakumboenda kumba. Haya ndotombonorara. Ndiye ndakatosvinura ndichitonyatsotoona zvese zvichitoitika ipapo. Handisotombonorara. Ezo voice rakatopera tichiimba kwamukoma Tatenda Pinjisi. But aiwa ndichitoriko. Mitondoona itoriko ndinemi tese tichitoriko. Tichifara tichiita sei. Ende zvacho zvabva zvauya zvakaita mudungwe. Tichingobva ipapo kwamusi wa3 mwedzi watotopinda. Tinosangana album munywana ramukoma Japresa. Tiri paalbum ramukoma Japresa, please ndakukutendai hama dzangu. Ndakumbokutenda ndasandapiwa mota zvangu but haiwa ndakudhisefa. Ndafunga mukuzviona. Ndasandapiwa akwe. But haiko zvino mukandiona ndatopiwa akwawo. Ndetonziwa mukomana amupe akwa. Muhuro wemunhu inototaura kuti akudhisefa. Pamwe mavatira ndakaita. But haiwa utoratidza mutsipa uripo. Turikukokaiwa nembudziya kuindependence musi 18 April. Nhasi tiri 17, 16, 17. Asandotaura zvinhu zvokuti vanhu vatotanga kutoenda mangwana. Nhasi 17. Saka mangwana chakatochaya. Ngatiitei kuti tingokwanisa kusvika in time. Usazosaririra umbotanga kutendera wakuona mashopu edu kwa nembudziya wakuona chichi aiwa. Svika in time unyatsokutenderera. Usazosaririra. Zvinhu zvakagadzirwa nzvimbo dzokugara zvinhu zvese zviripo. Zvinhu zvese zvitoripo. Ndandajamba panyaya album ramukoma Japresa. Mukoma Japresa ndakuudza chokwadi. Ina ndisati ndambotaura nemi. Ndinongokuona kumashows. Mukoma Mablaten ndiye andoziva na Congo Black. Right, Congo Black aripi? Ndokumbirawo